wanda warega kugoyewa zvinhu ndomusi wawatiziwa nemumwe mukadzi wavo wechi3 tatiri kugara kwatinoita kumba kwedu saka takaiona asi tinoda chi toda pfuma yedu pavana vatatu time yareba takanyarara tirizivi tisingataure naye hatimuone kana kwakashowa hatimuone hatimuzive ndaisvika pamba paine ignorance yeyo kuratidza kuti pane nyaya pane zviri kuitika asi havaigona kuzviburitsa pachena ndobva ndagara sekudaro ndichiuya ndichiuya saka apa ndakauya ndofunga ndakauya musi wa25 september ndakasvika vachirara kwaamai guru majuti edu aiti avanoenda kwaamai guru inini ndini wechi2 vaibva vandijamba vobva vaenda kune mudiki akauya uyewe ini ndozoita wechi3 saka musi iwoyo varara kwaamai guru vakabva vazi vaifanira kuenda kune amai nini vaivai ende zveshuwawo ndo zvaifanira kuitika shandire inini ndinoudza kuti ndabuda kubasa na6 o'clock glendale munditoriwo pamadziva kandoti ndasvika pamadziva ndaona mota inosvika pajasi munditoriwo pajasi tiende kumba vanokudza kuti handikunde asi vamwe vangu vakangotaura rwendo vanobva vatoenda inini inonzi haina diziri sherendi rangu kubva nhasi neni zvapera ndaneta nekushainirwa ndaneta nekutsvinyirwa ndiri pamba penyu ndakauya muno mugore rakapera makagadzisa mashuka angu makati mukwasha achakupa pfuma yavo kubva gore rakapera ndakauya 4 times kunofanaka ndekechi5 kuwasha hana chavo kusvikira ukuwasha pfuma yangu ino yari pfuma baba ndikukupai mudakari zvasina kundimirira zvakanaka wagore rapera ipo pai ndikambomira pai ndikaupai mombe chete saka pane zvinhu izvi hazvina kuzondifambira zvakanaka ipa nekuda kwemwaka mamiro wangu wakaita saka ndinokwanisa kuwanana mari chaichero ndochengeta munhu kumba chaya ndakwanisa kuiwana saka pfuma baba ndikuisa changamira kuwasha kana aine danga aine zvinofamba zviri pamba paine zvinenge zviripo inini ndanga ndaona kuti kuswera tichitaurirana zviri kunetsa nekuti kunenge kuvirima hana kana wakatuma kuti baba asati ndadi ndawana ndaa ndichikumbira kwamuri vanyamaro ndimishe wangu ndikukumbira kuti kana paine chikonzi chonoona zvokuita kumukuwasha wako ondipa pfuma yangu zodi zvazvo zvopera $800 yamakati ndinopiwa nemombe 2 pamusoro pezvo inini ndine mari yangu maexpenses andikushandisa chiuya kuno kubadari kashano kesikakwana mari yacho ndiri kuida saka ndida kutodzokera kubasa kubhindura mari yacho ndiri kutoida akatipa mumashure tambotanga kutaurirana anzwa kuti kudairwa kudaro ndobva kwauya kamombe 1 ndobva mazoti timimi tavaya kuno kufuti kati mombe 1 iyi takaiona asi tinoda chi toda pfuma yedu pavana vatatu time yareba takanyarara tirizivi tisingataure naye hatimuone kana kwakashowa hatimuone hatimuzive kumuziva kugareko kuno kwandakaita kana kuno kutomuona kwandikuita mutume kuti usina kutaura kuti zvinhu rakunda akuita kutaura bora saka zvawataura tazvinzi areka kuzvinzi ndabonga kugara pane ita inini kubva pamusoro ichangamira gore rapera ipapaita sivira nyaya pekuti zvinhu zvapauda kuitwa property sharing vakazondinyengetedza vatakumba ndobva tati zvinhu hazvichagoyiwa pakauya mapurisa vaifanira kugowa zvinhu zvakanzi hazvichagoyiwa mapurisa akabva vatsanangura vakati ndakugara zvakanaka nemukadzi handichamushungurudza zvikanzi nyaya yeimba yake aitsanangura kuti anoda kuvakirwa imba ndichamuvakira saka imba iyi haina kutozombovakwa kubva ipapo musi wanda warega kugoyewa zvinhu ndomusi wawatiziwa nemumwe mukadzi wavo wechi3 tatiri kugara kwatinoita kumba kwedu saka kubva musi iwoyo handinogara zvakanaka kusvika pari zvinozvi
mugariro ndingatomboedza kuti ndimbozitsanangura chidimbu because ndikada kuzitsanangura zvese zvakawandisa. Chakazoitika tagara kubva ipapo ndinoshanda padhemu apo ndaishanda padhemu paEben Dam ndakazochinjwa kubva ndatransferwa ndakushanda kuGlendale pawater supply. Musi wandakabva netsamba kubasa ndakasvika ndakavatambidza vaitwa mudheni mangu vachidya ndikati ndauya netsamba iyi tsamba inotara zvekuti ndakutransfer ndobva vatoiona vandatovati asi zvanzi kune miti iri kuda kutemwa kuministry iri kuda kubviswa ende munotema huni yange iri nguva yekupisa foja munotema huni idzodzo mubva mapisisa zvaini foja huni vakadzigashira vakatambira ndofunga vakatema marori anenge 6-7 vakatakura vakapisisa foja. Inini ndobva ndanzi chirongerwa ndafonerwa nzirongedzai muende kubasa ndakatovakumbirava kuti ndipewo chikeji socho chine seedbed pack chechi ndisire maplace ndakatorongedza ndobva ndazovakumbira musi wandazoenda ndakafunga ndakatransfer muna March ndakazogara kubva March April ndakazoenda musi wa15 May pese apa mabhegi akarongedzwa ndichifanira kuenda saka everyday munhu aingoziva kuti chero zuva chero rini ndiri kuenda kubasa saka musi wandazofonerwa kuti ndiende nini vakanga vasipo vaenda kwachihuri namaiguru vamenekwa zvanga vafambira ndobva ndatovafonera kuti zvanzi mota iri kuuya iri kubva kubhindura zvikanzi kana yasvika undiudze ndobva mota yasvika ndobva ndaudzwa kuti mota iyi yasvika zvikanzi ndikati ndikukumbirawo chilaiti chisolar light ndobva wandipa netendi ndobva wandipa ndobva wandititora ndobva ndaenda saka ndazoenda nandakuenda kubasa ini ndichidzoka ndaishanda Monday to Friday ndaibva tadzoka ndodzoka pamba ndoya kuweekend nokuti ndaidzidziswa basa randaishanda apa nerandakushanda uku zvasiyana saka ndaidzidziswa nokuti mushandirwo unoitwa uku ndewekupurifya mvura vanoshanda zvekuti ukatanga chiri chitatu unonopedza chipiri next week uchishanda 6 to 6 saka ndozvaizvozvo ndanisati ndakuzviita saka manguva yandaiuya yese iyoyo ndaisvika pamba paine ignorance yeyo kuratidza kuti pane nyaya pane zviri kuitika asi havaigona kuzviburitsa pachena ndobva ndagara sekudaro ndichiuya ndichiuya saka apa ndakauya ndofunga ndakauya musi wa25 September kusvika pari zvinozvi ndauya musi wandauya inini ndakasvika musi wechina baba vakakwanisa kuuya kumba kwangu musi weFriday pavakadya vakabva varara kumba kwangu musi iwoyo ini ndobva ndabuda wamusi weSunday ndichienda kumadziva ndichinoona amai vangu vairwara pandadzoka manje inini ndakasvika vachirara kwaamai guru majuti edu aiti avanoenda kwaamai guru inini ndino wechi2 vaibva vandijamba vobva vaenda kune mudiki akauya uyewe ini ndozoita wechi3 saka musi iwoyo varara kwaamai guru vakabva vazi vaifanira kuenda kune amai nini vaivai ende zveshuwawo ndo zvaifanira kuitika saka amai nini vai vakamuka ndobva watobika chikafu munhu anofanira kuzvibikira chikafu chake chezuva rese achibikira murume wake zvese nemvura amai nini vai vakabika ina handina kubika saka vavazobva kugarden kuseedbed vakasvika vakati iwewo wabika here chikafu ndikati ko ndaikubikirai pakuita sei handi chikafu chenyu chiriko kuchabikirwa saka inyaya yekuti nyaya yanga yakagadzirwa yakarongwa ida kunditsvaga vaida kundinzwa kuti ndiri papi saka ndobva ndavati ndaenda vandanobvunza amai nini vai ndikati mabika here zvikanzi ndabika sadza ravo riri apo zvikanzi naiwo vandavaendera futi ndikati sadza renyu ririko havana kundidaira ndopakabvirira nyaya ipapo vachizouya manheru vamenekwa vakanoswera vadzoka ndikavabvunza ndikati bwaletwini ndakambokubvunzai mimi kuti kudzoka kwandiri kuita panapa kune munhu wandiri kukanganisira here kana kuti wandiri kutadzira ndikudzoka kwandiri kuita kuoff because pane zvandiri kuona zviri kuitika kana ndadzoka zvikanzi uri kubvunzirei ndikati ndabvunzira nyaya yesadza yaitika panapa zvikanzi iwewo haundiudze zvokuita iwewo unozvitonga iwewo wakaenda kubasa zvisina kuwirirana neni munhu mukadzi chaiye anofunga anosiya musha here achienda kubasa basa iroro unozoshanda sei pamashure apo muna June ndakanga ndambovati inini bwaletwini hazviite here munditsvagiriwo mukomana webasa mukomana uyu ndomubhadhara opota achishanda zvichinzana nevabi yangu vanenge vari panapa zvikanzi mukomana ndichatsvaga asi pari zvinozvi ndichiine basa ipapo futi ndakavabvunza nhau yekuvaka ndakavati ko nhau yekuvaka muchaita sei zvikanzi handisi kuvaka nokuti handina kuwana mari ndakavati aiwa inini ndine mari yangu zvanga zvadii kuti ndikanyise zvidhina zvototsva ndofanira zvangu kutanga kuvaka hafu hafu imi mozozvitangirawo pamberi apo ivo havana kuda kuzviziva kuti ndavabvunzirei nyaya iyoyo ndikavabvunzira ndichida kuvawo mari ndandinayo zveshuwa ndakatozoitenga mubhedha newadhiropu kubasa kwandiri ndakavabvunzira ndichida kuona kuti vanacho here chinangwa chekuda kuvaka zveshuwa zvikabva zvanzi zvekuvaka siyana nazvo hazvisi zvako uda kundimhanyira pamberi zvekuvaka ndikuzviziva kuti ndichaita sei ndobva ndazvisiya zvakadaro ndopamwe chete pandakavabvunza nezvemukomana webasa ndobva tagara ndichienda kubasa ndichidzoka kusvika ndaakuchishanda majuti chaichaiye ekuti ndaiti ndinoshanda chitatu ndichipedza chipiri ndodzoka kumba ndogara 55 days dzangu ndichidzokera kubasa kusvika ndauya ipapa manje ndauya kulive ndiri palive rinopera re1 month ndauya ndopa ndakaona kuti ndagadzirwa nyaya iye ndavabvunza izvo zvikanzi pana hapana anoenda kubasa
ndikati ko mukomana zvikanzi pano mukomana iye anenge achizoshanda basa rei kana ukamutsvaga iye achibhadharwa newe hazvinei handiite izvozvo. Saka muchidimbu changamire nyaya dzacho dzakawanda dzandasangana nadzo mukati mekugara kwandiri kuita nababa vari apa. Inini ndaneta nadzo kugara gore rese iri ratabva panapa ire munhu anga achironga munhu anga achifanirwa kugadzirika. Inini ndaneta nadzo ndodzandipa kuti ndidzoke kuno kuti tingotangira kubva patakaisira gore rakapera tingopedza because musha uyu hausi musha unogarika. Zvinoitika ipapo zvakawanda. Iko zvinozvi ndakunwa mapiritsi eBP. Ndakatouya musi wandauya kulive papa ndikauza kuti ndakunwa mapiritsi ndikufanirwa kuti ndinotestwa BP ndichinochekwa BP every week but kubva musi wandauya havatombozviziva kuti ndatomboichekwa here kana kuti handisati ipapa pavari. Saka kugara kwachona kunonetsa. Ukaona vamwe mabi angu andakagara nawo anongotaura kuti ndoda kuenda kwakati ndoda kunoshandirwa ndoda kuenda kuchipatara ndoda kuenda kwakati anobva atongotakurwa nemoto obva aenda. Mota iyoyo inonetsa kuti ishandire inini. Ndinoudzwa kuti ndabuda kubasa na6 o'clock kuGlendale munditorewo pamadziva kana kuti ndasvika pamadziva ndaona mota inosvika pajasi munditorewo pajasi tiende kumba vanokudza kuti handikunde. Asi vamwe vangu vakangotaura rwendo vanobva vatoenda. Inini inonzi haina dhiziri. Ipapo futi ndaenda kubasa ndakasiya basa rese ndapedza. Musi wandakatakurwa inini ndichienda kubasa inini ndakatowaniwa ndiri pamascrap ekupedzisira ndobva tagreda mascrap ayo ndomusi wandaenda kubasa ndobva ndatakurwa ndobva ndaenda ndati chipiri kusvika mandi vandashanda vandadzoka ndobva tabhera foja. Musi wavabhera foja vachienda nefoja kuHarare inini ndichidzokera kubasa ndobva vaenda mande chipiri chitatu ndobva vadzoka chitatu. Inini zvanga vakaita gore noro vanga vane ndima yavo isusu tiri 3 ndobva tanzi ndima yenyu iyi. Saka ndima yefoja iye yakaenda pamwe chete yavo neyedu isusu musi mumwe chete. Saka vadzoka sechitatu yawo china vanhu vakabva vatogovana mari. Inini vari kuziva kuti ndiri kuuya Friday asi vanhu vakagovana china mari. Friday iyaye inini mwana akarwara kubasa ndobva ndanzi andatomboenda kubasa ndanzi mwana ari kurwara since muri kubuda na4 imimi chingoendai kuma9 kuno kumwana nemwana muchinomutsvagira mushonga. Ndakasangana nevanhu mubhindura vanhu vachitotenga ndakaswera ndakagara vanhu vachitenga nemari dzavo. Inini yangu panga pasina nokuti ndandisipo pakagoyiwa mari. Chakavanetsa chete ndichongondimirira kuti vangoti Friday ndiri kuuya vanhu vobva vagovana. Ndobva ndasvika ndofunga ndakasvika kumba mangwana acho iyayo hapana akataura nezvemari yangu. Ndakaswera ndakazoipiwa mari kwakuma4 havasiriwo vakauya nayo vakatuma maiguru ayo ndobva vauya nevhocha kuti nditi inini vhocha iroro ndakariweka ndinganyepe nokuti ndaa ndakagumbuka. Vakandiratidza vakati mabhere edu ndeaya ndikangotarisa mapuraizi ndobva vatsanangura vakati mari iyi takaiweka ikazodai zvikanzi mari iyi yakagoyewa nemapesendeji amaiguru achiwana 40% inini 30 amainini 30 zvikanzi saka imimi yenyu 800 amainini 800 iwo yawaninga vakati 1.2 here kana kuti 1.4 ndikada kutaura nhamba ndikatoinyepa because zvaivaitaura handaizviteerera ndaida dai vari ndivo vakauya nemari ndakavaudza zvandaifunga panguva iyoyo. Ndobva tagara kudaro mari iye ndobva ndanozonotengawo zvangu zvandaitenga ndobva ndadzokera futi kubasa. Ndadzokera ndobva vasara ndobva chipiri vanotenga grosari vadzoka negrosari ravo chitatu ndobva vasheyana vachiziva kuti nini ndiri kuuya Friday. Havana vandimirira zvakavandiremera futi kuti vandimirire ndidzoke Friday vabva vafana vasheyana. Ndasvika inini hapana akanditi grosari renyu iri. Ndakasvika ndakabika kumba kwangu ndapedza pane zvandikati ndiri kunobvunza kuna amaiguru ndiri kumba kwamaiguru kuenda itoona vana vachitakura zvinhu zviyo zvichiendeswa kumba kwangu ndiri imomo. Hapana akambonditi zvinhu zvenyu izvi ndakazoona zvatakurwa zvaamumimi apo musheerwa zvikanga zvaitwa. Inini ndine vana 3 uyu akauya mai manje uyu anga asati ane mwana aine nhumbu. Zvakashiyaniswa kuti inini rangu box resipo mudiki uye box zvandakapiwa inini ndo zvazvikaenzana nemudiki uyu ndo zvakapa vanhu kuti vagovane inini sandasvika nokuti pamba nechitsotsi chekuti tinofanirwa kuti uyu tumupe zvishoma nokuti aenda kubasa. Saka ndikada kuzvitsanangura zvinotora nguva kuti ndizvipedze ndiri munomo. Inini ndaremerwa changamiro kuremerwa chaiko nemusha nokuti kuuya kwandaiteko ku2 weeks munhu anokunyenyeredza neuko ndiye wakanditora kuti ndiuye pamba pavo but vanondinyenyeredza neuko havadi kundiona havanditaudzi havadi kundibvunza ndaswera sei kana kuti zviri kuita sei hapana vanenge vachindinyenyeredza vari pamba pavo chavakanditorera chii. Saka inini ndaremerwa nazvo changamiro. Inini kuda chaiko handichada. Ndaneta nekushainirwa
ndaneta nekutsvinyirwa ndiri pamba penyu. Ndimi makanditora makati tigarisane tiite musha. Saka nhasi nini ndati ndakundika. Vanhasi nezvenyu ndaperera pano. Shila Makosi. pane chimwe zvapera bhizinesi inopera dai ndanga rakamisa kusheya property nenyaya yekuti mangati